Levels Production. Oh gosh, ndavakutinda tigetorese sumutsai maoko vanosimudza chese chandaita ndikangochisa mugeto harita nekuappreciata ndozoti getorese itai woyohoi woyohoi ndichiti getorese itai woyoyoyoi woyoyoi tokiuyaenda nenyika pakwira mheno akadzika biri hombe kune akatisika ine ndainyadzisa asi ndodadisa papa ndakaita chitsidzo namai nyangwe vekuredhiyo vakatinzwai tokipa zvinenge zvanaka usati kanganwe ndoda simba chitsidzo ndisatyore minamato yesi kunesikate mama musati kanganwe euwe iko zvino kuti islogani yaenda nembiri kuti mukurumbira uchiuraya chindiregai ndigare ndanyora choki uyaenda nenyika pakwira mheno akadzika biri hombe kune akatisika ine ndainyadzisa asi ndodadisa zvinhu zvacho zviri paviri regai ndabuda munyaviri ndotoshaya kuti ndodini vakunditevera vazhinji ndakazvitarisa pagirazi hazvimboenderani zvandiri izvi ndingadiwa nani ndoratidzika semunhu wepazasi mafanzi woti hogash anotipa fokasi manzi yake haikuvadzi ine ota zvoita sezvadzora choki uyaenda nenyika pakwira mheno akadzika biri hombe kune akatisika ine ndainyadzisa asi ndodadisa papa ndakaita chitsidzo namai nyangwe vekuredhiyo vakatinzwai tokipa zvinenge zvanaka usati kanganwe ndoda simba chitsidzo ndisatyore minamato yesi kunesikate mama musati kanganwe euwe iko zvino kuti islogani yaenda nembiri kuti mukurumbira uchiuraya chindiregai ndigare ndanyora choki uyaenda nenyika pakwira mheno akadzika biri hombe kune akatisika ine ndainyadzisa asi ndodaendabuda munyaviri ndotoshaya kuti ndodini vakunditevera vazhinji ndakazvitarisa pagirazi hazvimboenderani zvandiri izvi ndingadiwa nani ndoratidzika semunhu wepazasi mafanzi woti hogash anotipa fokasi manzi yake haikuvadzi ine ota zvoita sezvadzora choki uyaenda nenyika pakwira mheno akadzika biri hombe kune akatisika ine ndainyadzisa asi ndodadisa